baba ari pano panyika. Chiuyai yabura mana Isaka na Yakobe. Chiuyai yabura mana Isaka na Yakobe baba. Chiuyai pamatare baba ari pano panyika. Eka takukudaidzira ichi vakuruka vema meeting todaidza ndozvamunoita dzidza kuzvinamata. Andika hanzi tipewo nhamba dzamadzimai, endai kumaSowe. Handidi zvangu nhamba dzamadzimai, havabhadharisi mweya mutsvene. Imi endai kumaSowe, munonamata kumaSowe kana zvizvi. Hanzi can you sing that verse again or see the last one? Which one? Blessing nganda kuimbirai one. Hanzi muri madzimai here osi? Ndiri madzimai munhu waMwari, ndiri madzimai ane musikanzwa nemusikanzwa usingaite, but mapostori anongondida ndakadaro. Madzimai Olinda voice akaningirini. Hanzi madzimai get root. Ndega usadaro, ndiri madzimai ndikakudzai zvenyu. Ndanga ndichitombochitaura zvangu chinyaya ichochichi. Isusu tinotaurisa kana pamaSowe tinotaurisa. Rimwe gore so ndaenda zvangu kune rimwe Sowe so ndasvika ipapa vasvikanzi madhezi waindaifamba 2014 ndaifamba zvangu neCLS Benz inotonge ndege zvangu zvichiri kuningira business ndopa rakatanga kupika ndichizvinzwa shuga zvisingatomboiti paipai. Mukaradha asvika pamaSowe ndakapfeka gemenzi rangu paipaya. Ndasvika pamaSowe tapedza maSowe mumadzibaba wabva wauya manje vanonzi vadari vaivai vabva vauya zvikanzi makadenyu madzimai. Ndikati nemutsa madzibaba. Zvikanzi ndikuzivei, munonamatira kupi? Ndikati ndinonamatira kuSowe rekuPeterborough. Zvikanzi ndotenda. Zvikanzi manje ndini kuPeterborough ndikuzive, ndanga ndichikumbira nhamba dzenyu ndozita sei ndozokubatai mundipo address yekuPeterborough. Mwoyo wangu wakaramba, but munhu umwanzani mupostorika ungamunyime nhamba nekuti aruda address. Ndikati hazvinei. Inonzi chi ndabva ndaningirina nyaradzi wemusikanzwa imika ndabva ndavapa madzibaba yaya phone number. Guys, wiki iroro yenge ingori inonzi chi yenge ingori hai na wanze makuseni. Munoziva madays akabuda zvitango inonzi chiko tango yenge WhatsApp takutango ikoko madzibaba vachingonditi hai ini kondeipwe. Following week Friday ndaenda kupi kumaSowe. Madzibaba atosisa zvavo shoko kupi kutango uko varongotumira mameseji erudo, mameseji pakati peusiku na1 makuseni. Hamenoti vanenge vari panight shift here inonzi chi hamenoti zvaifamba sei. Based on a true story guys. Inini uyu ndadzokera kumaSowe. Ndaenda kumaSowe paipai ndasvika manje musi weFriday paipai. Ndada kunoyereswa kuti ndinamatirwe. Ndapfugama pana muprofita. Maxwell muchabayiwa ndikudze. Hanzi ndainamata newe Olinda waifitwa negemenzi. Vaudze vana kuti ndainamata zvisingaitika inini pfeka gemenzi kudaiso. Ndasvika manje pamaSowe paipai ndaenda kunoyereswa namadzibaba. Ndapfugama kapamberi pamadzibaba. Handiri madzibaba vanokunamatira kabhadha, vanenge vane mumiriri wemweya anenge akabata mbiya uya achikupa minamato yako, vachibatsirana kuyeresa, achiturikira zvaunenge waita sei zvaunenge zvataurwa nemweya. Ndabva ndaenda kandabva ndapfugama pana madzibaba paipai. Ndone Germany vekutumira zvavo mameseji pakati peusiku vaivai vabva vamhanya kunosumudza mbiya kuti vayozoteerera tsanangudzo dzangu. Guys, hanzi nhasi todzwa kunyengo kwamadzimai Olinda parenje. Guys, Germany vakoya vachimhanya uyu if kuhakira was if kuhakira was a person dzakamhanya dzabva dzasumudza mbiya dzabva dzabata mbiya pepe kuti inonzi chi dzinyatsoteerera close and personal kunzi muranda guys
I think maakundiziva manje, maakunyatsondiziva. Madzibaba aya vanyatsomira paipaya, vamira pasaidi pemuprofita kuti vape nhingirini, vanyatsonzwa katsanangudzo dzangu, how to get to my heart. Vanyatsonzwa nzi problem yangu ndei. Ndakabva ndati rufaro kwamuri, zvikanzi nemuprofita zvikanzi rufaro. Ndikati rufaro kwamuri madzibaba, zvikanzi nemuprofita rufaro madzimai. Ndikati rufaro kwamuri madzibaba, zvikanzi rufaro. Ndabva ndaisa chipiyaniso changu, ndabva ndati madzibaba, inini kutopfugama kwandaita panapa ka ndoda kutobatsirwawo nhau yemba yangu, handiti because namadzibaba hatina kugarisana zvakanaka kumboko, but mumiriri wenyu wemweya uyo apo munoziva pamaSowe zvinenge zvichinzwikwa nemunhu wese. Ndikati but mumiriri wemweya wenyu amirapo uyu madzibaba vanzwa nekunditumira mameseji na1 dzemakuseni na2 dzemakuseni. Saka madzibaba, ndinogopona seiko naiye mumiriri wenyu wemweya uyo atori nemweya wekuda kutondipfipa zvake kudhara. Guys, zvinhu zvese inini neshiri munondiziya, ndine kahana keshiri kadiki diki mvuzve, ndakazviti bvuu pamaSowe pakazara vanhu. Mwari ndiregerere. Ndakazviti bvuu, and apo ndainyatsoshedzera rufaro kwamuri madzibaba, zvikanzi rufaro kwamuri madzibaba, zvikanzi rufaro madzimai. Ndikati ndati rufaro kwamuri madzibaba, zvikanzi rufaro. Ndikati madzibaba, kutondiona ndauya kudai so ndoda kutoshandirwawo nhau yemba yangu, bosi namadzibaba hatina kugarisana zvakanaka kumba. Asi madzibaba, ndati ndibvunze, madzibaba vakamira apa vakabata mbiyava mumiriri wenyu wemweya, vatori nemweya weupombwe wavari pavari papa. Ndanzwa nekutumirwa mameseji na1 dzemakuseni. Vari kana vakatonditarisa kudai so vari kutorota vachipomba neni papa. Saka ndopona sei madzibaba? Ndopona sei? Imba yangu inomira apo zvese bvu pamaSowe. Mwari ngandiregerere. Namwari wangu ari kudenga anondichengeta upenyu hwangu everyday based on a true story. Kana nenika nendakagara pambeta ndatosumuka kuti ndimire because nyaya yacho haina kumira zvakanaka. Madzibaba havana kuzombonditi hai futi. Inonzi chi kumaSowe kune vanonzi vadare. Handi munoziva vadare kando vanotonga kumaSowe kavanogara matare. Ndakazongona vadare vadaidzwa nemuprofita nemweya, zvikanzi madzibaba, inzwai kanyaya iri pana. Torai madzibaba mumbonogara navo uku, mumbonovadzidzisa chinonzi chipostori. Jamani vakabva vatorerwa mbiya, kwakabva kwadaidzwa kamwana kadiki ndokakaizobata mbiya. Guys, handidi kunyepere. Ndira kuzodzokera hangu kuSowe iroro futi. Handira kuzombokudzosera. Handira kuzombokudzosera. Mwari ngandiregerere. Jesu. Uy. Anzi anesvosve. Anzi aneko inoda bachyosi. Anzi nakini. Anzi wakaruzirira
kubatsira murume anobva kuna Mwari murimwe pamasowe. Anzi dai makabva mavaratidza maV11 mubva mapedza moti rufaro kwamuri. Pamasowera pabatwe foni madzimai hakuna izvozvo. Ininika ndiregererewo. Ndosaka ndiri kuti chiprofita ichi chinoda kunzwisisa vanhu vaMwari. Saka anyway, mozoti Olinda haana nyaya. Saka rufaro kwamuri, rufaro madzibaba, rufaro. Wakambeta rufaro. Koiye kuya kuzoda kuzobaromira patsanangudzo dzangu kutomirizika murume mukuru kumhanya kunosumudza mbiya unga achapwanya mbiya pasi. Ndikati rufaro madzibaba, zvikanzi rufaro madzimai. Ndikati rufaro madzibaba, zvikanzi rufaro madzimai. Ndikati ndati rufaro kwamuri madzibaba. Rufaro. Ndikati madzibaba, ndatofambirawo imba yangu panapa. Imba yaparara madzibaba. Hatina madzibaba, hatisi kuwirirana kumboko. But chiri kunetsa ndechekuti mumiriri wenyu wemweya akamira poyo anzwa nekupomba neni kudhara because mameseji na1 dzemakusenda neta madzibaba. Ndiri kungotumirwa mahai pakati peusiku madzibaba. Saka ndopona sei, ndoyereswa sei namadzibaba vari kutopomba zvavo vachiita vakanditarisa vatonzwa nekupomba neni. As he is watching now. Muprofita wacho shamwari yangu paFacebook. Anogona achiziya nyaya iyo. Vanoiziya nyaya iyo but handitaura hangu mazita mbuda kundidzikisa uningiriri. Hanzi naFidel imba yavaigadzirisa ndiyo yekwaStanley. Aiwe 2014 siyana neniyo. Nae bata maningirini pese munongoti munongokwana munhu ndiyege kusiya ndinaye here. Hanzi Olinda, I love you so much. Saka next time kuenda pamasowe mukana madzibaba chiacta zvirizo chimoshedzera kuti rufaro kwamiri madzibaba, rufaro. Anyway guys, inini I have to go. Ndamboya zvangu panapa kuti ndimboseka nemi very quickly 2 minutes and I go to bed. You guys learn to pray for yourself, learn to take care of yourself. Zvinamatire. Ende mi madzimai nyaya dzenyu dzoda kungonopfugama pana madzibaba muchiti tigadzirisire dzimba dzedu ka. Dzimba dzinogadzirwa nemadzimai maprofita. Because vamwe mwana madzibaba vanenge vachitongochivo zvavo.